Ati baba. Taura nyaya dzako. Eh? Chii chikunetsa? Chikunetsa chiripo. Zvinhu zvikunetsa muZimbabwe chemari iwowo. Chii? Zvinhu zvokuti iwewe wega kuti uzigone uzviraramira wega iwewe ka. Unenge uchoshupika. Hapana zvazviri kumbobatsira. Kuda ngatange tatenda tongotenda sister Eba vakauya kuno kwanogara kuUK. Vakaedza kuda zvikanzi kuda nanyado muri mafans angu vakatipodze madrinks tongoti Mwari ngavawedzere vabate more than yavakatipa varamba nerudo rwavainarwo. Kwe business rako riri kufamba here? Ah, business riri kufaya asi aumalepachohwana ari kandro kana waya. Wanyatso booster. Ndambo booster. Mboza pauda tumaoma oma tuchichichichi tumaningi tunonzi tuma tomato sauce container chichi hai izvezvi business rambo down. But but iwewe uri kutosenzesa mushini chaiwo. Vamwe vari kubuda pamoto ka. Ndosenzesa mushini asi Saka rakadobooster ka. Yes. Zviri nani hauzoshaya kurarama asi pangodo ukawaya kana ka 50 zvako ndinobooster. Imbonyatsotenga huku dzakawanda, marasheni akawanda. Dzimwe dzenguva ndikatengesa zvikapera ndonohodhera saka kamari kacho hakasinyatsobatika. Saka tongotiwo vari kunze kwenyikawo vanofarirawo nyado kanawo Nanditaure zvakangofanana nezvataura izvezvo. Inini ndinototambudzika rafu. Ya. Akuti chamari inini ndikangoti nze kana kubuda muno muZimbabwe ngotsvedza kana kaenda imwe nyika ka. I don't come here in Zimbabwe. Haudzokere. It's rotten. Iwe usa hauna kana passport. Ndakaora Zimbabwe. Une passport here iwe? Ndisina ndoita border Germany. Oh, ye unoda border Germany kuenda kuAmerica. Ndinoenda kwete kuAmerica, kuAmerica ndoyega here. Eh? Unoda border Germany kuenda kuAmerica. Chamari, I'm telling you the truth. This country ka is rotten. My friend, inini. Ko iwe hausi rotten. Iwe utori rotten ka pacho. Ndiri rotten through what? Eh? Through this country. And through. Ndomo wakazvarirwa pane kutamba. Ndomo ndakazvarirwa. Iwe but iwewe kana ukaona baba baba vako vanokuchengeta pamba iweweka vachiita kuti ufambe wakapfeka kana kuti magaro ari panze. Awa mazokuda ka 18 years. Mazokuda kuita 18 years. 18 years wakura kuda. Unoshandira isi kubika machips wani. Unotishandira ka. Eka. Uchafanoitawo. Saka ndinotoshanda kupi? Chava netebho yangu mangwana ndisa pasaidi wa. Eh, uya. Uone kuti unoita Ndokushanda kwacho. Antakuda. Imba handina mangwana ndoda kuextenda iyi. Ndoisawo yangu room. Alright. Awa pa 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 pa. Andidi ndozvamunoda. But Zimbabwe iri kufaya wani, iri kufaya wani. Zimbabwe iri kufaya kufaya kwauri. Zimbabwe iri kufaya kwauri because Zviri kufaya muZimbabwe. Something for free. Chapari isusu ka. Isusu pawe kusenza tinawo but kwekusenza kwacho hakuna baba. Plus handikunyepera. When this government is running this country ka, nevertheless you are going to die poor. Ani? Iwewe. Ini Iwewe, utati nini? Tese, you can't even achieve from where you are right now. You can't even live. Zita taura kwazvimirira, uda kumirira niwe. Ndakumirira inini. Eh. Saka iwe unofunga kuti inini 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 chai chai chii chandichaita? Ndoenda kupension ndisina pension chama 60 years. Makore angu anawo unoziva. Saka mirira ku 60. But mira ndibokutaurira, usataure. Anditi 60 years dzakutosvika. Handinambo handina handisi kusevenza. Uda kusevenza waita profession. Makambani ngavhurwe. Eh. Wakastarta chii? Kustarta chii chokuita seko? Chekuti iwe upiwe basa. Cha vese vanosenza vakastarta. Eh? Vese vanosenza vakastarta. Iwe uda basa rei alright first of all. Sita timbotangira ipapo. Basa rauda nderei? Ndinoshaya kana rekutsvaira muroad kukanzuru. Rekutsvaira muroad. Vanotodiwa hama dzavo ende unotopinda kana uchipinda ikoko unopinda wakabata 50. Hafu yebhuru. Hafu yebhuru ehe. Yaka chingowapa hafu yebhuru yacho upinde. Ndowana kupi? Ini ndiri kunetseka. Ndopa hafu yebhuru. Wape hafu yebhuru upinde. Ndowana kupi? Ini kushaya shamwari 10 bond yemudzanga ndopa hafu yebhuru ini. Hazvizi. Hazvizi baba. Ah, mazuva zvamai manje anodzikama kazvamai manje. Kudzikama kwakuita sei? Eh? Dzikama iwe unoda kudzikama kwakuita sei? Ah, ndiri kuti kana kana usina kudzikama unonge uchitambisa tambisa maoko ukafanga zvo. Aiwa, ndakatodzikama. Eh? Plus kupopota kwanza hacha chii? Handisi kupopota. Zimbabwe bo wani, Zimbabwe runaka wani. Inotapira Zimbabwe. Inonakira imimi. Haisitapira here Zimbabwe? Ah, inotapira, inotapira. Iwe. Bvunza bvunza London boy anokuudza kuti Zimbabwe inotapira. Yokuti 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 Bvunza bvunza London boy anokuudza Snake Undergrass. Aiwa. Anokudza kuti Zimbabwe kuna. Aiwa, chama it depend on him. Kuti iye zviri kumunakira sei. But zvinhu hobho chamwari ka. Isusu ari kupiwa mabasa nemakambani. Yeah? Ari kupiwa mabasa nemakambani. Mabasa nemakambani umwe. London boy. Yeah? London boy. Auta maadverts nemakambani. Ah, eh eh eh, ndizvezvo. Saka kuti Zimbabwe achifaya. Eh eh, ndizvezvo. But vangani saka tese toita izvezvo. Amesa Saka ndo basa rega rasare muno muZimbabwe rokuti toita izvezvo. Aiwa, harisiro rega mukuru. Handiti wazviona manje ka. But rauri kuda racho manje, hey. Hapana randiri kuda. Kana ukaenda muindustry. Hati watoda kutsvaira kukanzuru here? Yeah. Handi hauna kutoda kutsvaira kukanzuru. Kukanzuru kwacho kurudiwa 150 US. Kuti upinde wewe. Kuti upinde basa. Iwe iwe kusenza kwacho hausati wambosenza. Saka 50 unoiwana kupi? 50 yacho unoiwana kupi? Plus ka iwe unotsvaka basa. Ndati iwewe chamwari, jati even consider that kuti munhu anokutaura kuti inini ndiri kuda mari. Iwewe wacho hausati wasenza. Where do you get that? Wakaona aniwo pawakaendeko? Chamwari, I'm telling you the truth. Usafa wakatsigirana nevanhu vakadaro. Hausati hasha. Aiwa, handisi kuita hasha, ndikutaura chokwadi. Unotsigirana nemunhu anoti Iwe akakudza kuti uyane 50 ndiani? Ndozvikutotaura. Nani? Ah, iwe. Nani taura munhu. Iwe wacho Sekuru vangu ava vari kunyaro. Hanzi ndikudiwa mukadzi anondiroora ari kuLondon, America, mheno kwenyika. Nhamba dzake dzinoti +263 733 Right, waita basa. Vakadza vashuku. 0733 Pane vasare nemabhazi pamusika ipapa. Mira mira. Mira timbonzo. 66 485. Kuda mukadzi. 073 0733 Autaura handi. 366485 ndo nhamba dzemukomana ada kuroorwa. Nyama yekoko. Kanyama. Nyama. Kuno kune zvakadhakwa kuno kuda nyama. Hakuna dhiri. Nda nyama here mudara. Kwamurasta. Eh, heavy ah. Kwakuda. Watiza futi? Anotiza. Kutaura. Ana inatombotiza. Nditori ne Eh, register to vote mudara. Register to vote mudara. Register vote chi? Register to vote mudara. Register to vote. Eh. Inini. Eno no register ku vote. Mira ndibokutaura one thing. Bye bye. Right. Ayo kwete bye bye. Mira. Mira. Bye bye. ndokutaura. Ayo, register to vote, Kamari, bye bye. Ini andiregister kuvhota nekuti ndikuziva kuti timu yacho inongowina ndiyeyo. Saka chii ndozvinetserei izvo? Register to vote, bye bye. Ayo, bye bye. Tobatana next time, andika. Tobatana next time. Ayo, bye bye.